Patricia Hodge. Mwananga anonzi Tanatswa Zvawe. Anambopedza kana 30 minutes achibva panapa. Andifana azotongofoniwa, ndifana todaidzwa kunzi mwana nyadu napani mugodhi. Saka ndakazomhanya ndakasvika mwana wanga akatobva musoro wanga atosha. Nanga ni makore mangana? Nanga ane 2 years. Ane 2 years. Aitozvifambira woga. Aitotamba. Saka akatozvigere mwana? Mwana asati avigwa akatorwa nezuva nepolice station kuchitungwisa. Achinzi ada kutariswa hangu takafa nei. Anga ari wechingani mwana? Wechi3. Ndoitwa ndakaite mudzingwa. Ndini sisi vamai Hilary vane mwana akawira akatatsaona kutsvira mumba. Kunoko kuiniti kunoko kwakawanda migodhi. Mimwe yacho inofagwa, mimwe yacho haifagwi. Chatova chikumbiro kune vanhu vemutemo especially mapurisa kuti haawanewo here nguva yaanofamba achitenderera achiona migodhi isina kufagwa. Even maseptic chaiwo vanhu ngavaitevo chido chokuvhara since tine mhuri tose nokuti mwana haazivi kuti chakashama ichi chichauraya. Saka munhu wose ngaatore mukana iwoyo wokugadzirisa. Kana asingazvitori nane kana pamba pacho pasingakwanisiwi kuisa muvharo, mapurisa ngaasiye avhara. Kana akuda kuvhara ozouya mapurisa ovhura. Ngati zvakangonaka izvozvo muno muuniti